Vakomana veZimu vauya vachibvunza question yatona kuti aiwa it has been a shock yavhundutsa government aiwa yeZanu PF yatikuona iri kutungamiri wenyika vemasondanzo munangagwa vachiona kuti aiwa senyika tikazonyatsa kugara tikwanisa kuona kuti hapana kwatiri kuprogressa madevelopments atoona kuti aimbovako kuma 1980s nezvavapo the current situation tinyatsa kuona kuti aiwa nyika yedu iri kuparara sana pina mashuka anobuda nyogwa nevakomana veZimu panapa noti bosubscribe like turn on the bell icon tipinda vanoposta these two pictures amuri kuona aiwa yeHarare city of Harare kare yainzi Salisbury vanoposta these two pictures onyora chiti 50 years ago traffic used to flow smoothly till the day Zanu PF erected the statue of a fake nehanda in the middle of the road. How will this be fixed? Mashoko atoba nokumana veZimu vari kuzama kutora mashoko kuti muma 1980s as you can see picture iro rakalebla kunzi Salisbury traffic was flowing smoothly pane ma-traffic lights pane ma-road markings nema-robots zvakunyatsa kuona kuti aiwa this city mota dzainyatsa kufamba ende zvainyatsa kuredusa ma-accidents but vanoposta the current picture ravari kutaura kuti aiwa this is the current state pavane the government yavari kusvora aiwa yethe Zanu PF vachiti aiwa chionai zvazvaita the same location pakatogwa picture ndo pamuri kuona apo vanyatotaura mashoko ekuti aiwa hapana modifications ari kuitika tinototi it is coming from bad to worse vari kutaura mashoko ekuti as you can see the road unototi road as you can see patova nemavhu anotoona kuti road yatoona kuti yatova diki mavhu akutopinda muroad mabuildings they are not that advanced as compared pane picture ramuri kuona rakanzi Salisbury vatira mashoko ekuti it is now 50 years hapana madevelopments ari kuonekwa ane musoro vachikola up for change vakomana veZimu vari kuya panapa vachiexpose vachiti aiwa panapa the government must address these issues kunyatsa kuonekwa kuti aiwa senyika we are progressing tiri kuenda kumberi kutodza mafunguro enyu mari kudai pamusoro pechitiko ichi aiwa pina comment section medu tudza mafunguro enyu musaona subscribe or like turn on the bell icon.